Kana ivo mai vari kutozvifarirawo kozi, but tese ndesina kukwira ndega. Vamunombokwira mese? Takakwira tese. Yanenge yachi threesome. Tokwanisa kukwirana mubenzi. But face, kuna face yandakarova iyoyi. Ndimaikoro akatondipfekedza face iyoyi. Ndokuti mene, mene yandiitirei. Mene munhu akubatsira. So mene comrade Tagwirei iyo ikakwanisa kuona futi chigunduru chaJehovha. Yes. Eh, ndo mene dzatotaura. Hakuna vamwe mene dzatana afiya. Ladies and gentlemen, last interview yatakaita necelebrity anenge ari musician, interview yatakaita naMaloti, also now known as Mai Mwana Ngende. But today tatirega timbovashanyira, but vana vakachinja address, vakugara kumhiri kwaSamora, because tinoda kutaura na Hulengende, who is currently the man of the moment. Wagwan Zigo. Madi madi mukambo. Ewa widia widia widia, tinofara mambo wangu. Yes, munotigamuchira here panapa paZion? Aiwa, kumhiri kwaSamora kuna vanhu vane pressure kaZigo izi. Hakusi kumatagarika. Zvakasiyana nemwana. Oiziya. Zvinhu izvi takazvitinya kumhiri kwaSamora. Kuuya kwemwana Ngende. Yes. Oiziya. Zvinhu zvakatanga kunangana. Oiziya. Eh, hausi kuona chero benzi benzi rane benzi. Chichi vachingoti bharanzi, romance. Rikanyatsogara ndakanyatsosununguka, ndakanyatsoita comfortable, yeah, just like this. Ah, makachena mudara. Takachena izvi. Yes. Tombokanda kagumbo patafura. Kuratidza kuti muri penyu chaipo. Aiwa, tisi kuloji kwana George. Unenge wakamapicture wakagadzika pagumbo, onzi makauchi angu aya, why? Aiwa, waiziya kusi kuloji. Waiziya miri kwani kwaSamora Zigo hakuna pressure. Chero rako unogona kutorikanda apo. Aiwa, ngarikandwi. Ndiri muenza nehunhu, handizo ndikanzi feel at home. Aiwa, aiwa, pombonokai mambo wangu. Tambanukai chaizvo. Yes, ndatange nemakorokoto baba. Congratulations firstly on kuuya kwemwana Ngende. Kuuya kwemwana Ngende zvinhu zvakatanga kunangana mambo. Ndiyo yaita tiuye kumhiri kwaSamora kuno kwatiri. Waiziya, so makorokoto makuru. Tiri kufara zvisingaite. Kuuya kwemwana Ngende kwaita kuti chigunduru chipihwewo menduru, chibvirewo kunge kenduru. Waiziya, so tiri kufara zvisingaite. Mwana Ngende panake, waiziya, auya akazodzwa. Waiziya, asi zvakanga zvagara zvakanyorwa. So tiri kufara. Waiziya. In one of the songs makati inini ndino matwins. Pamazotsanangura pamberi pacho makatsanangura muchiti chii? Hanzi chi? Hanzi ayo haidini handisogona taura. Kuvatsenga kunge minzi kawaiziya, tichikutaura totunda chi? Matwins. Staira racho hanzi kuna Mwana Ngende nemwana Ngende, saka matwins. Uzoita dare guru. Yes. NeMalongende movement. Dare guru neMalongende movement. One thing. Chinhu chimwe chete. Zvekuti vanhu vanogona kuda kuhakira hakira panomboitwa kunge vanhu vasiri kutowirirana, but hakuona isusu. Family loud. Waiziya. Because takaona mapicture recently muri mese muchiratidza kuti ah, you are happy as a family. Tadafunga kuti pamwe mwari uko. Aiwa. Aiwa, dare guru neMalongende movement chinhu one. Sauro ka nemwana Ngende chinhu one. Waiziya. So, Alright. one thing. And then tane futi hanzi kumurume your car is your first wife. Saka I think madam vanenge vane competition yava host chaivo. Congratulations Kukwira kwacho nebenz. kunekwa waiziya. Kukwira kwacho kukwira kwega kwega kwese. Saka kukwira kwese. Saka munyanya kukwira kupi man? Mazuva ano ndiri kunyanya kukwira mubenzi kozi chigunduru. Waiziya. Chigunduru ka chiri muchi. Kana ivo mai vari kutozvifarirawo kozi, but tese ndesina kukwira ndega. Vamunombokwira mese? Takakwira tese. Yanenge yachi threesome. Tokwanisa kukwirana mubenzi. Ah, rega makaimba song inonzi hanzi benzi rane benzi. Benzi rane benzi. Saka ndakumirawo kachi kastanzi. Waiziya. Hey, I remember that song ndaiteerera something like 3 months ago. Benzi yanga isati yatovepo. Paya patokutaurirai kuti tokunoita kunge tiri kuonererwa kana tiri kulauda. But panapa Yes. kano mambo kuzoprofita upenyu hwako ka. Kuzoprofita futi nevamwe vanonzwisisa. Muchitokashora. Yes. Waiziya. So ukanyatsoteerera pamwe pangoma torova ndorova nini. Mamwe acho zvinoto zvine zvitoitika already, ndoimba zvinhu zviri kubva zvatoitika. Paya pakanzi benzi rane benzi, saka ndakumira kasitanzi, waiziya, taenda tarisati tatoone benzi yacho. Prophecy. But hazvina kuita 3 weeks. Takabva tatonangana nechi nebenzi. So kuona zvimwe zvacho kudhara, kuona kudhara ndaitonyora mangoma kubva ndiri ndakatanga kuimba already, ndongoti musi wandakazvarwa ndainyora mangoma, zvekuti ndiri mudiki ndaitoti, "Momusi wangu, tsvagai pekunyora," ndotanga kutorova ngoma, otorekodha. Vaitobelieva moms? Momusi namudhara, cause zvinhu zvakaprofitwa ndisati ndavepo kuti kuchazouya Esbonweg. Esbonweg ndo name, ndo name yangu. Esbonweg zvinoreva chipo chemanhize, kana kuti Esbonweg zvinoreva mwana mucheche. Mwana mucheche chii? Munhu akachena. Mwana mucheche akachena akababa, hanana zvitadzo. Mwana mucheche anogona kutozonanzwa neshupa, waiziya. So Esbonweg chipo chemanhize, waiziya. So zvakanga zvakaprofitwa kudhara kuti muchaita mwana mukomana anonzi Esbonweg. Vabereki vangu vaitoudzwa kwakuuya kwemwana iyeye upenyu uchabva watoita sei? Wachinja. Mudhara wangu wakatotepfura kubva pandakazvarwa inini, sekuprofitwa kwazvakanga zvakaita. Zvinhu zvakanangana, so zvekuimba zvese zvinhu zvavaitosapota, cause ndakatanga kutoimba ndisati ndakutoziva kuti ndiri kuimba, waiziya. Ivo vanga vari kumberi kwezvinhu zvese. Mudhara wenyu ndakanzwa kuti muprofita mukuru ka. Paakaudzwa aiziva here kuti pamwe aifunga kuti muchaita vabati vaJehovha? Aiwa, mudhara ndiye akato urati, mudhara wangu ndiye akaprofita musi wangu kuti pai paendwa kurwendo, vamwe vachitonzi, "Iwe, takupa chipo, kunotenga bhenzi gore rino, iwe uri kutenga imba, iwe uri didi." Mumzi wangu mubva vanzi, "Iwe, ndakupa mwana mukomana." Wabva wapa mwana mukomana. Anovainini, waiziya. Obvisi yangu inototi ndakatombogumbuka kuti ko vamwe vari kupiwa zvii, waiziya. Wapiwa mota, enda wapiwa mwana. But mota dzakapiwa vamwe panguva iyoyo zvazviri zvishoma pane chipo chinenge inini chavanga vapuwa, waiziya, cause kuzvarwa kwangu kwakachinja upenyu hwavo. Inini ore ndati ndainyora mangoma kubva kwese uku, but kubva 20 chi pane pandakaenda kuJoza, waiziya, last year but one, waiziya, ndo pandakatanga kubva pasong inonzi "Bviravira" ya ndoenderera ndiri bviravira, yanga yafreestyle, waiziya, zvekuti kana neni, waiziya, ndaigona kutotanga kana kutochema ndichiimba, zvekuti kana neni zvaitondinetsawo kusi kudhara kwese kundainyora. Asi freestyle waigona kutoti ukati imba freestyle, ndotoimba, but kuimba song iri kumake sense sekuti vanhu vanogona kuramba kuti freestyle, kubva pasong yeBviravira, Chigunduru chaJehovha, urati masong ese. Kubva ipapo. Kunanafadza madzimai kusvika nhasi. Mafreestyle. Mafreestyle. Vana Ibvai, Ibvai ndakatoimba kwatala, vanhu vachitoseka mustudio, pakuti vanhu vachinzwa kunge ndisina kugara pabeat kachirekodha, vanhu vachito, waiziya, but Ayo, Hesbon Wedge, tichazosvika paart. Izvezvi matudza zita renyu chairo chairo ndi Hesbon Wedge, but Hulengende manje? Kuti Ulengende? Yeah, rinobva kupi manje? Ulengende mukambo, waiziya. Ulengende munhu ane chipawapawa asingamisike. Ulengende chibhende baba, izita randakakwanisa kuriona ndega, imimi kwamusingarioni. Ndaitombonzi Teknuka Maikoro, Michael Teknuka Mbada. Teknuka. Ndaine mazita akawanda. Maikoro akabva andiratidza zita rakanyorwa kunzi Ulengende pamakore. Maikoro ndiani? Maikoro ndimambo. Maikoro, alright, ndimambo. Kunana mambo ndini mambo. Mambo wenyambo, but Maikoro oiza mudhara wangu inanotaura nengirozi inonzi Maikoro. Maikoro, Maikoro ingirozi? Ingirozi. Maikoro ndimambo, ndiye Michael seminini anokwanisa kuita ndizviprofite upenyu hwangu wandiri kuenda. Ndikati iwe ndokwanisa kuda kuti ndakuprofita, ndogona kunge ndichikurevera nhema. Ndokwanisa kuzvionawo zvaitawo zveemergency kuti pakakosi inini chipo changu ndoprofita mangoma baba, waiziya. Alright, kusvika nhasi through music ukateerera mangoma angu zvandii ndakaimba, Ndo zvinoitika. Zvinhu zvinoitika, kwete kuti zvichazo, ndikange ndatozviimba zvakutoitika. Pabviravira paya ndakati rino igore remukambo rekurira, waiziya, zviita semafunnies, but hazvina kupera Mukambo gore. watorira. Hapana kutopera gore, makwani ndobva atanga. Saka mukambo chinenge chachii manje? Because takubva tatosvika Mukambo wamambo wabambo. Mukambo wabambo wane flambo, mukambo wanje, waiziya, chandira takaona rakaipa. Mukambo chinhu chaunodira iwewe, anogona mukambo Red Boy, mukambo futi fuel, mukambo futi. Kana madirirano vanomaziva mukambo futi. So mukambo chinhu chaunogona umwe, kana mvura, kana munamato, waiziva, kana champagne. Mukambo futi. Mukambo chinhu chaunotora iwewe kuti ufile airi zvinhu zvako zvitanga kutofamba. Wakutoenda wadira chi mukambo, hamuna kwamunoenda kana musina kudira chi mukambo. Vakomana, munochona. Makabva marova tatuka yanzi mukambo wabamba. Ndofunga cameraman akauya padhuze ka izvezvi rinenge raku parakabuda. Ha, vanhu vakatora kanguva kuti vari jai. Vanhu vaitovhunduka soti, "Ah, mwana wemupostori, mwana wechii?" But face, kuna face yandakarova iyoyi, ndiMaikoro akatondipfekedza face iyoyi. Kana mudhara wangu, uziva mudhara wangu watoita kunge vasina kutombozviona ndakaisa matattoo. Pakuti alright, zvinhu zvavakatombondiudza ini nditori mufana, ndichienda kumasoni, ndichobata mbiya, ndichipikira mwana zvekuda, ndikatita nharo, ndoisa matattoo inini. Vati uona inini ndokwanisa kutopfeka gemenzi, ndotoenda kumasoni, ndonamata. Ende musazvibvunze kuti nei kana kuti chii, zvakagara zvakadaro. Muchiri kuendera izvezvi? Ndotoenda, ndikatoenda kungezi izvo ndotonopfeka gemenzi. Indodhakwa kainini, but ndikatoenda ndotonopfeka gemenzi. Ende ndobhilivha ndichinobva ikoko ndandidza ndee ndichirova mwana wamai ka. So kona kuya kuya indotopfeka gemenzi kuenda kumasowe. Asi muchitendero? Pfekeri kumasowe ese amwe. Ne. Pfekera pamanhize. Namata moyo. Saka ndoenda kana ka one. Ah, but because pandiri panapa ndiri munamato muhombe. Ndosamaburitsa song testimony. Kwete kuti ndonamata kana pandiri reti, ndiri munamato muhombe. Aiza, panditori kana iwe pauri papaziko unototaura namwari wako, but ini ndine nguva yekuti ndiri chipo chemanhize. Ndine nguva yekuti hana yangu inotondiudza kuti ndiri kufanira kumbonotsika kuchi kumanhize. Ende ndakanzi already ndichatotengera kana vamwe vanhu mota kana zvifambiso vepamasowe vekumanhize, kwete vepamasowe chete, vekumanhize. Ende ndaiona kunge mafanisi, but now ndokwazviri kuenda, mwana wamai. Handi pepe pawakambouya naSparks tiri kumbari, nonga life yanga iripo wakaiona. Ni last year kaya. Yes. This year nofunga wauya panapa pasiku. Ah. Panapa panapa utefe tefe. Andiona kana ngedhi. Kungoti kungodai, kungoti zigo mambo cho. Baravhurika. Ende alright, vanhu vanogona kutoti ari kupenga mufanira, kana kuti ibharanzi, kana kuti azivi zvinhu. Ko moda kuti nditi ndaizviziva here? Ndakanga ndisinazvo ini. Mudhara wangu, kumba kwedu hatitotambudzike, but tine zvimwe zvinhu zvandaita. And alright, ndandisati ndane 6 months ndatanga kurira, but ndikakutaurira zvinhu zvandaita panguva iyoyo, iye kana vabereki vangu vatofara zvisingaiti, zvikutobhalanza. So izvezvi ndashuwa kuti kana vanhu vaya vandainzi ndichatengera kana dzimotikari chichi vaya, hadzisi nhema, zvichatoitika. Kuzi kuona chi ini ndakatoona mimi Maloti akatonditi unofanira kutenga mota yako ife kutanga, unofanira kutenga Benzi iwe. Waiziya ini paya pakafadza madzimai paya paya, aiwa, ini ndaitoramba Benzi yeko, nonoti ndotenga Benzi ndoiyi, waiziya. Namusiri kubelieve. Iyi plus handisati, waiziya, zviya zvekungoti, ah, plus ndoishanda, ndoimaintaina nechi choiziya. Ndakabva ndatonoti kaAqua, ndotori nekaAqua izvezvi kari kuuya kakataka, waiziya, be forward. Kakatangira Ndopakandaibhadhara kaAqua, but ndatonzi akaAqua kawangu katora hako. Ako but Karotosvika nobva kasina 3 days, but katoka madam pakuti inini ndakabva ndatopinda muBenzi yaya. Ndaitonzi ufanira kutenga Benzi aito zvamwari. Waiziya, ukaona isusu already ka chakaita kuti tisangane nomwe wangu already, ndofungira kuti already chero spiritually so, waiziya, ngirozi dzedu dzinonzwanana. Ende tofila zvinhu. Inini already mima akatoita kana kakaita tukarafu ndisitoripo, Unosvika. hana yangu inotondiudza, ini ndomutsvaga ndichimhanya zvisingaiti, kana iye, waiziya. So uri kuona isusu kuti tisangane kubva spiritually, chero pachi, chero pachi, kana brains yedu dzakafanana. Ndoona achiti mufana, ndononge pamwe Vanenge vachiona kunge pamwe mukuteera. Ee, waiziya, but inini handina nguva yekuda kuprova chi vanhu. Madinga, waiziya, kuzi vanhu vakaona munhu ari vanhu vari kudanana, vanotanga kurwadziwa, but love yaya vanotoida, but inyaya yekuti ivo havana love ipi iyoyo. Havasi vanhu vanorwadziwa nechinhu chavanoda but chavasiri kusangana nacho. Pakutanga aitonzi aenderane ne Ndaitonzi ini ndii ndaitonzi, waiziya, ndii ndaitonzi kachigunduru ako, anopenga uyu Maloti, akutoda kugara nekachigunduru. Mwana wamai, kwete zvekunyeba. Ende already kwete kuti ndasiri chigunduru, zvavaitotaura zviya zviya. Chigunduru hakusi kuti anzi unorara muroad chete. Ndaisarara hangu muroad, but ndanditori chigunduru. But aidefend, alright, ane, alright, vanhu vazhinji vaakatukana navo kuzoti atonzi Maloti anotuka vanhu chichii, airwira inini, unomboziva. Waiziva, vamwe vatomukomenda, but aibva atobhomba achitonzi kachigunduru, ye ari kudefenda kachigunduru. But izvezvi chigunduru chamubhenzi chadidika, chane masenzi ichi, waiziva, chikurova mastanzi, chiri kudya kana rice and minzi. Vakutanga futi kuti vakuti Maloti haiti. Hey, asi madhamu munoappreciata zvelevel ripi Vanhu neimpact ndimo wayo vakaisa mulife? Vanhu ndo vasingaite. So uchiona ndandirana nguva yekuda kuprova vanhu, kuzi nomwe wangu tonzwanana, topindirana, tofungirana uri ndati uri tichiro nepamweya mugona kutoona kunge mboko, mugona kutoona kunge mboko, but hatototauriwo naMwari, vakomana. Hey, iwo Tojaja nezvemajajiro enyu amunoita, kana kutopenga kana kuti kudii. Ende isu hatina time yatinei kuda kuprova chi. Vanhu. Ende kuona munhu, ini chandogara ndichizvitaura chero kuona mainterview angu ese andoita, hakusi kudhirowa mana. Maloti ndiyaka, ndine talent tisingaite. Ndogona kutorekodha ngoma pano, ndikariimba 10 minutes, tichitoimba, tichingorova freestyle, tichitoenda. But kana pasina munhu ane rudo, ane mwoyo wekuisa chinhu kumberi, yekutaura nevanhu kuti mbonzwaiwo munhu uyu, talent rako rinenge riri zero. Aiwa, risina kwariri kuenda. So pamwe pacho vanhu vasabhoikani kana ndichipawo credit kuti munhu yauya akandipusha. Akupusha. Ina kusi kunyeba mana, hakuna umwe munhu akandipusha, waiziya. Isu taitombofunga kuti pataiendawo kumacup class paya taizikamwa, unomboziya here? But ndati patakazorova Fadza Madzimai paya paya, wakomboti wakatozoona kuti, ah, saka pese apa Uri taingozvinyebera. pastage uchiimbwa. Wototoona kuti pese apa taita sei? Maizvinyebera. Taizvinyebera. Aya amawana. Waiziya, ende kuona uyu ndiye munhu akabhilivha inini from day one. Ati indakasvika palevel reku, alright, indakaimba nemamwe maimbiro akasiyana, anogona kusvika kana 10 akasiyana, but alright, Maloti munhu akaita kuti vanhu vasvike pakubhilivha chi. Ati. Waiziya, ndakapusha chi, vanhu vachitosaiza, waiziya. But izvezvi handiri 100% sure kuti taakuraisa. Aiwa. Hapana kana pachabhaisa kana kuita sei. Izvezvi But kuona munhu mukuenda. ndiye akapusha chi. Masini. Kuzi ndiye akanga aine manhau, ende handisitombo, waiziya, kana peji racho ndandisina. Waiziya, saka zvakaipeiko kuti tingoti ungopowo munhuwo, ungomuisirawo Maruva ake. maoko paakagona? Aiwa, maoko tiri kuanza kwamunhu. Nekuti tomukwira kunge bhenzi, hatichamutende, hatinenge tatoshata, waiziya cha. Inini I feel like pandakasangana naNgenda Dera munhu. ane vanhu Akapfuura. vaishanda navo. Ane vanhu vaishanda navo, but unoziva mazuva ano, because of the internet nekupiwa kuri kuitwa vanhu mota, nei nei nei. Vanhu Ah, rega ndingoya kudhuze. Faceless. Alright. Okay, I'm saying pandakasangana naNgendeni, nanditi ane vamwe vanhu vaishanda navo, and those people vaimuencouraja kuti kuda kumuitisa zvinhu zvine formula, because we are living in the era yeinternet. Zvasiyana nekudhara kwekuti unenge uchizikanwa uri kumba kwako, vanhu vasingazive face yako, vasingazive life yako. Mazuva ano vanhu vanenge vachitoziva, saka vanhu vakurarama life yekugadzirira iyai zvinoda kuonekwa nevanhu, nekuti vanhu vari kupiwa zvinhu, vari kuita sei, vari kuita sei. So vaimuti unofanira kuita unhu, haufaniri kuimba zvinonyadzisira, haufaniri kuita sei exactly. So I think ndo zvakatomulimita, waiziya, ndo zvaitomulimita kuimba freestyle izvozvo, because unenge wakunyora chi masong. So I just feel like ja kuva yourself kuri right, because if I hadn't encouraged him kuimba pastaira yake, first hit song yacho inonyadzisira, saka ati ndo pakatouya nebreakthrough, ende breakthrough ukona. Ndo pavaya breakthrough paFadza Madzimai. Akangopiwa 110,000. Penga kudaro. Iyo congratulations ka. Aiwa. Pa 10 gida. Aiwa, maskida. Ende amuona munhu amakapiwa nemari, munhu anoremekedzeka munyika. But vachitondijaja nezvavanondijaja, but inyaya yekuti woziva munhu yani akatondipira kuti hatifeke, pamwe pacho tichitonditopenga, but zvandisiri kukwanisawo kunge ndichinge ndichiita zvamuri kuda, ndisiri kukwanisawo, ende handizoendi paloud ndichinyebedzera kunge ndiri kuzvikwanisa, but ndisingaite se. Musiri kuzvikwanisa. So kona madhara aya aya cha, ah, vanhu vanoda kunyebedzera hunhu, kuda kuzvipeta, waiziya, munhu ayi ozvisaka mosquito kana adedzwa kuya kuya, ofunga mumwe ndokunzi iwe uonekwe. But madhara aya ana akatokusipota, kutokudedza iwe kwakakakuita mudhuze. Akaona unhu hwako, maitiro anoita, saka ndozvaakanakirwa nazvo. Ndakuenda kuya kuya, wakutanga wameno wakuchinja, wakuti umwe munhu ari different. So kuona Waelder. Ee, waiziya, wakuti ameno watoka mudhara, wakutochinja maitiro ako. Saka munhu iyeye akakudedza anobva aona munhu asiri iye wakadedza, akutoonawo kamwe kamunhuwo. Kamunhu kasina kufarira. So kuona pamwe pacho kusafeka, ha, ndoona sekuti zvinhu zvinokutambanukira. Ehe, waiziya, zvinhu zvinokutambanukira zvauri. Iva iwewe. Iwewe. Ah, but usade kuti zigo adai, ndakuda kuti usazigo. Ipapo ndipo unozorumwa nemago. Ndinoda kuti Waiziya. Ndinoda kuti tisati tanyanyoenda kure, tidzoke pakuti you were giving due credit kuna madam, kuti ah, madam akapusha maworks, handiti? Asi madhamu vari kuratidza kuti ivo pavari vari kufara zvokusvika pakuisa tattoo rakanzi Hulengende. Aiwa, handikuona inini kuno kutaura kwandindichita, iye anotondiappreciata more than pamwe zvandove ndichiita izvi, waiziya. Because takaitirana, waiziya. Iye akandisopa, ndiri ndine zvandakamuitirawo, ndine zvaka mafariro ana achiita ndosemo andindichiita. Saka ndakutora kuti icho brain dzedu dzakaita sei? Dzakafanana. Waiziya. Vanhu vanenge vafunga kuti Kusangana kwedu, waiziya, zvinhu zvakanyorwa kudhara. So kusangana kwedu, ah, already zvine zvakaita kakunyatsoti mbaso. Because vanhu vanenge vafunga kuti ah, Waiziya. Hulengende anogona kunge aine imwe secret, rumwe munamato, rumwe mubatiro waanoita madzimai ake zvokusvika pakuisa logo. Aiwa, inyaya todanana. Pane love apa. Pana rafu apa, waiziya, todanana, so Hapana rafu apa. Kana ndini ndatombonyora vanhu andi anzonzi Malongendi, ndatonyora kuti vanhu vakatoti ye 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 ye. Vakati chichi? But ndoita zvinhu zvandiri kuda, waiziya. Chero ndingina andizoite zvinhu zvekuti chero kutori ne1 million, ini andikatoti ndoita zvandiri kuda kuita inini. Alright, parwendo rwamakataura kuti hanzi rwendo rwanga ruri tough, my journey from Ngezi to Harare, tichiona muchitanga kusangana naMaloti, mai mwananchi Ngende, manga muinewo DJ Ino achirova third wheel. Ndaona vhidhio renyu re ino ndiperekedze apa ndingaende ndega. Vanhu vanenge vachitiwo hai, ezvino zvinhu zvazvakufaya. I know kutadzirana kunoita sei kunowanika, but pamwe pacho unombofungawo mumwe munhu wakabva uno mumadhagawo, pamwe achiri mumadhaga, woti ah, uya umbongodyawo nerifo uchidzokera kumba kwako. Right, chiona zvinoitika, waiziya, mwana wamai, inini vanhu vaya pai kusvika izvezvi, vanhu vaya vaya, vanhu vanoona kunge pamwe vanhu vanenge vachingovengana nenyaya yekuti vaya vaya ndo vanenge vachilauda lauda. Isu hatizolaude kana kuda kuprova zvandanyimbotaura zvazvi, waiziya. Vaya vaya ndo vakabhaisa, ndo vakatitadzira zvisingaite. Ende kusvika nhasi, pamwe dai vaive vanhu vakanaka, pamwe dai takatovaregerera, pamwe tichitoshanda futi. But vanhu vari tongoti kuisa chero nanhasi. Up to now. Up to now, zvokuti nyaya, pane dzimwe nyaya dzekuti unofanira dzofanira kuexpire, waiziya siko. Manje ivo vachiri ngoti rwisana nhasi. Alright, but ndo vakatadzirwa here first, waiziya? Havasirivo vakatadzirwa. Kuona zvakaitika paya paya, munhu yari toshanda naye bho, ndi ndakatoenda naMaloti chichi tichitodii, unonga paukauya paya taitoshanda bho, waiziya. But munhu yakatanga kuita kaku ungoziva munhu anongoita jealous, tunyaya tusina basa, ndobva totiri kuisamba, tosvikoti ataka nevanhu vanotosvika 200. Hey. Takaitwa rafu sha, yekuti ukatoenda kana kumatagarika wakabata kasina akangopa munhu wese wese anodiwa kutaurira. Anokudza nyaya. Waiziya, ndakakandwa kubva muflat, unomboziya here? Vanhu avangu vari kubhora kumabhuza. Waiziya. Murufaro. Ndobva watongo vari kumabhuza kurufaro, mubva watongorongana. Vese. Waiziya, panyaya dzekuti chiora icho tikanzi hanzi kana kuti alright, matadza kuwirirana, handifungi kuti ungasvike paextent iyoyo zvekuti pane munhu angatofa sinema pavanhu vatakatakwa tiinavo anonzi Abi. And waiziya, hatine hedu zvekuda kunyanyozviita, but ndoziva kuti rimwewo zuva Mwari vacharatidzawo zvamaitiro avo, kuzi munhu haazongofe nekuataka vanhu vasina mhosva, vasina chavakakutadzirai. Vagara vari kugomera. Waiziya, but chero vakanzi hanzi, but vaya vaya chero vakanzi hanzi havana kurangwa, hakuna kurangwa kunodarika kwavari kuita, because hapana imbudzi zvaizvezvi, waiziya. So ukona kuni kutotora nyaya dzevanhu vaya vaya. Hamutodi. Handitodi, waiziya. So that's why ndikutora dongo kakuita se kutaura in brief, faster faster, tichitomuvha, because hatidi kutaura vanhu vasina basa. Vanhu vaya vakaita siki siku, ndakakandwa kubva muflat. Alright, vakarova mai Maka namimi, vanga vatori nenhumbu, zvekuti pamwe vana vaigona kutofa, kuda kuuraya zvipo zvauya zvichinja manake kudai, waiziya. Saka kuona, haa, muri vaya vaya, waiziya. Ndo vakatadzira, ende vanoda kuti vange vakatadzirwa. Nhasi ukada unotoreti vanorwisa, vanogona kuya this month, vanouya nechimwe chinyaya, yeah, next month vane chimwe. Chimwe. Yeah, so isu hatichakwanisi kuramba tichinetsana nevanhu vasina izvo zvabatana. Vanhu vese vatana twana twana aniko kubatana kuda nekuti mune, but havachafa vakationa because dhaka takavasiya kumatagarika kwavo kumadhaka, kumiri kwaSamora havazongokusvike. Wokuroba usvike usina location. So kunokuti peace isingaite zvekuti nyaya ino kunga ndane 2 years ndisina nambobvira ndakaitaura. Ndatozvitaura apa nekuti vandibvunze, aiziva, but vanhu vaivaya hanyaya yavo hatinei, hatidi kuitaura. Nofunga takambozitaura, vanhu ndakanzwisisawo manzwisisiro avo nevakazvibatawo mabatiro avo. Garai nemabatiro ani enyu avo vaivaya, ha, vana vasatani. Tichiona mavideos enyu, madays amakatanga kupusha futi namai Mwanangende, taiona panga paina Madedido, paina dzimwe nguva uchizonzwawo dzekuti, "Ah, vanhu vangatombori vese nana Libo, vangatombori vese." Right, unoona zvakaitika, vapfana vaivaya vapfana vangu, kuzvida kana kusazvida. Saka uchiona chiro pandakazvitaura kwaOla ndichitaura nyaya dzevapfana vangu vaivaya, hapana kana anoita nharo because proof ndinayo. Vapfana vaivaya, especially saMadede, Libo wacho, Likwati wacho, vanogona ndo ndiri kuisa, but vapfana vaivaya vapfana vandakatodzidzisa kuti kuimba kunoimbwa so. Waiziva? Ticha kuti one. Especially Madede. Madede. Kana uchida unobvunza Spraga. Ina Spraga tisitairwa ngoma uya uya aisatu aichiwawo ana mukoma wake achirwa chi Ngoma. Takatomubatsira mufana attack maJapanese nemangoma atichitaura mamwe aya kuti taka tisiri kudhirowa. Wakambovaonawo vachizvipikisa? Vanoregererei? Ngavaite nharo. Saka makazoguma kunyora rini? Waiziva kunyorera vanhu? Kuvanyorera like Madedido. Avafana vaya vauraiti, vafana vaya mangoma mazhinji avakatoimba ai angu, ende dai ndisina kutopinda pamwe dai vachitoimba neangu. Izvezvi vatoimba nemamwe angu, waiziva? Ationde ndakupa ngoma wakurwa nangu iwewe. So pavakapinda vakaona kunge iwe vakapenga, ini ndatoimbwa, handizombofuwo ndakawana mukana. But hakuna chinhu chinodzoka. Pamwe dai nguva yangu isati yatokwana, but Mwari vakatsamwa kuzi hamuzorwise munhu akaku, waiziva? Ndisiri kunyeba, proof ndinayo. Proof yamunenge muchiti munayo ndeipi? Torara mavhidhiyo pamwe pataindo, pamwe pacho pandaitoimba mangoma api? Yacho. Mahits avo. Vachitobheka vari mabacking artist, vakapfeka matichets akanzi Team Mbada. Team Mbada. Because ipapo yange iri timu yavo, ndo pandainzi Tekno Kambada, waiziva? Ukatovhura kana paYouTube pakanzi Tekno Kambada, unosangana nazvo zvimwe zvinhu zvandiri kutaura, vachitobheka. Zvotokwanisa kutoisa pavhidhiyo rinori? Tokwanisa kutoisa uko unozvitarisa pakanzi Team Mbada ipapo, unokwanisa kutozvikanda futi chi ipapa. But masini handikuona nemamwe masini akutobuda izvezvi. Ndakaona kuti tumwe tumavhidhiyo tikutenderera, but paya tatatoti kurei. Pane pamairo hanzi Saka kuona achasvoboka zvavo ese. Aiwa, ndiri kupaona Zvisina pamabhifi kuita. yaya. But hai, nangu handirwe navo, weziya, vapfana vangu. Vapfana. Ivo avo ndivo vane vachitoita achi Aiwa. kana, but nandinangu chi ndichanavo, handirwe navo, ndivananhova vapfana. Ndakanzwa futi Vangu. beef ramainzi munaro naLevels, DJ Levels, but ndakateerera imwe song yenyu payakapera, pakazodhipiswa zvikanzi ana Levels kundidzurira jack, zvikanzi ana mai vavo ndobva ndavaita fuck, rinobva radzika diss zvekusvika pamaweziya. Aiwa, iko nenini ndisina kutombozvirongawo, zvine zvangobudawo zvakadaro. Akwanawo muraimimba, ndamuona faster faster, ndamuona pamwemba, ndora ndakwanisa kusvobora pamaraima angu. Saka une vakwanawo, but kuona vaya vaya tivana mukoma vedu futi, rovai mangoma, but isusu hedu hatizotadze, hatizonyarare tatadziwa kana taitwa rafu. Mamaitwa sei? Kuzi vaitoramba vachizviita pamwe naizvezvi dai tisiri kutomboimba. Vakadzura jeki aiziya kumusangano, hakuna kana kumboitwa mistake. Ndinda ndakuto ivo vasitori paprogram, DJ wangu atokonekta, ndaintroducwa, poridzwa Boys Rembanje, ndoimba Fadza Madzimai paBoys Rembanje. Vakaisa rhythm ri different. Waiziya, zvekutodzura jeki akutotanga onetsana DJ wangu, mba nditanga kutorova acapella, vakutoisa kariddim kavo, ndo ngaimbe Boys Remfadza Madzimai, Boys Rembanje. Ndandito DJ atovepo, but masabotage avajaira kungoitira vanhu, but isusu manje hatizonyarare tichiitwa rafu, waiziya? But makazogadzirisana? Hatina, hapana choda kumbogadzirisana. Kutogadzirisana ndokutomisana kwatakaita ikoko. Izvezvi munhu wese anaa kutoziva kuti auya anodawo zvakati, uyo anoda zvakati, waiziva, tichishanda zvakanaka. Vanhu kavanobva vati, "Ah, Zviri no." bho, waiziva, pane munhu anonyarara. Pakuna iye anogona akatozvifarira watomubvunza. Waiziva, pane munhu anongonyarara, waiziva, ungajerewo vapfana vakuda vaingonyarara. Aizvezvi kune indaneti, vapfana lao musangobatirirwe, unotongoenda wega. Waiziva. Hanzi futi neimwe song, inini zvino ndikuteerera album Tsvimbo Mutauro, and I have to say Tsvimbo Mutauro riri kundinakidza. Tinotaura about it very very soon, but pa one of the song inonzi "Shut Up", vapfana muri kudhakwa nesirapu, pane pakazonzi, "Ndabva ndabata kachirebvu, nyange hangu ndisina ndebvu, chichi handimiswe necheya cheya chine tsvina, chingwere chibhosi chekukufukafu." Mabhifi aka ari deep futi, zvosvika level iroro. Aiwa, ona nini zvandikutaura kuti anenge akatozongokwanawo pakuti ndandamupindura paakandidhisa, ndiye akatotanga kuenda kwangwambi pachiriddim chemapiano, e chichikondoroka ye itiwa. Ndotomatera ndichitomboseka muno because atiyariya indokwanisa kutorirova zvaka zvekuti tozokunda muridzi waro, waiziva. Saka ndichitoseka hangu, but handa Pane song yamakambotirega inimbochitedzera. Waiziva, pachipo chemanisi andokana 6 minutes mba tatochiteedzerawo zveshuwa. Waiziva, tikutaura kuti isu hatizongochisidzirwe nemafesi avo kuti hausi kugeza iwewe, face yako une mabori, uri kutyisa, uri kugara mustudio, uri kuzvibata rafu, wakaisa magaro panze, wofunga kuti unotyisa chi munhu But wese. Munorespect here madhara as Zvisingaiti. art and culture kuti ana because I believe the same way you respect Soldier Love Ndo is the same way you should respect ana vana Selective. Freeman, anani, ana Killer T, andotombototarisa, unotombotoona kuti ana mukoma wani, ana Killer T ndo vana mukoma vanofunga kuti ina ndingaite mukoma anorova dombo ari kupenga. Saka vari kuve vachipenga vaya vaya vanotenderwa kusaizwa kuzi vana vachitaura zvinhu aida kuonererwa. Uye vaya munhu wekuti pakabaka kakamera anoida kuonererwa, angototaura zvimwe zvinhu zvotomuendesa kujeri, but ada kungosekererwa kunzi character iya yekupenga penga yaya, waiziva. But izvezvi haichatenga tenga, tokangovatsenga tsenga, krenga krenga, kwavashinga shinga, waiziva, tanga kukurwa nevapfana pasitaira ripi. Ona, ikuona chii chinoita kuti madhara asaizwe, aurwe nemupfana, waiziva, atoo level rangu yayo, pamwe ndakatomudarika, ndatomukoma wake pasitaira. Iye anotozviziva cause hakuna mukoma asingafungi. Ana Killer T, ana Freeman, anana ana mukoma vaya vanotenderwa kuti tiite ana mukoma, kwete kuti mukoma anopenga anorwa nevana, instead yekutosimbisa vapfana kuti vapfana, kune vapfana vedu vakadai mazuva ano, uda kungotsvaga beef nekuti wabatidzirwa kamera, waiziva. Iwe ndo vana vachitodhomoka zvafana uya uya, waiziva, iye tipati ainogara kwaBenito pandakaita collab naye paipai, waiziva, munhu wokuti pamwe anezenge achisara achidhipisa, iye ndiye aitorwa nechimoko chake vachirwira vhepa chimoko futi, chikunzi, "Nezuro wakandipedzera dombo rangu iwewe," waiziva, warova musina apa, vakurwira vhepa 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 riya rinochajiswa riya, kuingoisa pachaja kavhepa racho, waiziva. Saka iye munhu wokuti ndo vamwe vana vachitoonawo rudo patee tasvika kwavari, so vanosara vachinyara futi nezvimwe zvavanenge vakaita, asi pavari paya paya vanozviziva kuti apa panoda mwa zvisingaitwi because, waiziva, kubva ndisangana neumwe wangu apa ngoti takapesana, kana inini ndichimbopinda toyazi, kana ndichididi ndichimboenda show asipo, kwete kuti, waiziva. Saka kuona vaya vaya havanosaizwa cause ndo vanozvisaizisa. Imo mumasong, it seems like masong ndo your platform to address vanhu vamune muchisvotwa. Kana wakazviona, ini handidi, handifariri zvekutaura taura, waiziva, cause hazvibetseri kuda kungotaurana taurana, waiziva. Ini handitodi zvekutaura vanhu, but apa tangozvitaurawo kuti tambowana. Because zvirimo mumasong. Zvirimo mumasong, saka hatizozvinzvenge takatozvitaura. Dzamunoti mhene dzenyu imi muZimbabwe ndedzipi? Because ndakanzwa muchiti futi mhene dzemastanzi ndana Java. Ha, inini kuona chi muZimbabwe ini handikwanisi kuti mhene usina mbobvira wakandiitira umhene, usina mbobvira wakandipa mari, ndongokuti uri mhene. Ini ndokutokutaurira mhene munhu wausingatozivi. Ndine mufana wangu anonzi Losco, waiziva, ndine mufana wangu anonzi Losco, waiziva. Mufana iye aito ndaitoshandisa Honda Fit yake ndisati ndatenga mota. Ndo mhene dzangu idzodzo, kwete dzemastanzi, waiziva. Mhene munhu ari akuitira iwewe, kwete kuti ndongonzi nekuti anzi akambokanda ko, kana akakanda mafake money, ndongoti mhene mhene yandiitirei. Mhene munhu akubatsira, so mhene ticomrade Tagwirei yakakwanisa kuona futi chigunuro chaJehovha. Ndo mhene dzatotaura. Hakuna vamwe mhene dzati afiya vanotibatsira kana ango munhu mutapa, waiziva. Ango vanoposta zvinhu mahara, unoziva. Mahara. Kutonga wakandira ango, ndikandirewo chinhu icho, tokanda. Ndakazwa muchiti, "Big up, wani angu." Munhu mutapa. Ende tisiri kunyaya malines, tosvipawo zveshuwa, cause zviri kuenda kanako mudzapa ndo mhene dzedu idzodzo, waiziva mashoko tichingotapa. Same song iyo, same song iyo ndoifarira singaiti. Ah, song iyo vanhu ka, you should go and watch song inonzi, zita rayo inonzi, indobata manje kuti ndipe, ndipe dopa ziti. Chikara zviya. Mukambo Wanetsa patoners, endai munoitsvaga song iyoyo. Pasong iyoyo you made a bold statement rekuti hameno izvezvi, but makore 3 or 4 apfuura webva wanzi, "Ha, uchapera zvauda kuita izvi." Hanzi nyaya dzenyika chochenjera. Aiwa. Imi makatibva mangoti boldly, ini ndiri mwana weZANU. Kwete zvekumboda kuswera ndichida kuda kunzi hanzi ndiri mwana wechi WeZANU. Hatingo hatizo hazvizongo saka uchona handizopenge ngobuda pesi, but mumwoyo mangu inini, waiziya, ndiri mwana wechi WeZANU. Kuti ZANU inondiitira, ndine zvanine yakatondibatsirawo. Ine handikwanisi kuvenga chinhu, boys. Indikuudze kuti zvandiri kutaura kuti handikwanisi kuti munhu mene asina chaakandiitira, waiziya, ndo yandoda kuzi vanosapota maghetto youths, vari kubatsira vamwe vanhu vakatowanda. Hamuzoitirwe zvinhu mese vakomana, uda kungoiswa mari muhomwe. Aiwa. Saka mukada ukada kungofuma muhomwe mako mune mari, uchavenga musangano. But chiro kachamisa kacho kakamisa futi pasitikeni, zvogotoita wese pakuti haambofa kauya achikuisa mari muhomwe, waiziya. So vanhu vanogona kundirwisira nyaya iyoyo, vanhu vane vaine nzara, vasinawo havo zvekuita, asi rwisai zvenyu, cause udya manhochu une nzara, une bitterness. Munhu anouya akatenga ose munhu anopopota paindaneti, munhu aita sei, ane atenga kabhando ke30 cents, ari kupfuura ha anosiya kupedzerai mese zvekuti ma 1 hour yake uzozoita 20 minutes kakapoti kane kari ka 100 megabytes, ana ameka sure ndatuka zigo, ndatuka nhingi. Ndivo vanhu vane vachipopota vaya. Ukonewo uchivenga musangano, iwe pane pfungwa yako imwe yekuda kubreserwa, waiziya, kana kuti ida kugezerwa, waiziya, cause unovengerei musangano uri kutonga? Waiziya, unovengerei? So kona zvandachitaura kuti vanhu vanodhisa zvinhu zvavanoda, ndishaudhei zvenyu, vanondishauda vane vaine nzara. Munozara achakushauta. Eh, vanhu vanovenga musangano vanhu vasina zvekuita, vane nzara, vari kufunga kuti vanofanira kungoiswa mari muhomwe, waiziya, cause chero kukauya kapati kapi kacho kaunoti unoda iwewe, hauzomboiswi pfuma wakangoiswa mwari muhomwe. Inga zvigunduru wani tikutorova basa makwana kubva patikatotangira, but nekushanda, kushanda kunobhadhara. Ndo rimwe zviye zvakatotipisa ma10 gida aya. Ungopiwe 10 gida iwewe usingadeserve, usina zvawakaita, uri imbwa, unopiwa 10 gida yekuita sei? Zvotoratidza kuti une wakashanda, waiziya. Aiwa, vanhu vanenge Waiziya, akusekalazi. Colours. Vanhu isu vakapiwa mota vanozideserva because vakashanda. Chamari vanhu vayani mangoma akawanda, ana Killer T wewe. Anobudisa mangoma everyday. Tsvimbo Mutauro manje iri kupera next year. Apa Tsvimbo Mutauro munenge mukureleasa two per day. Everyday Tsvimbo Mutauro inopera Rine masong mangani? Ende zvavanotoita izvo kuti anobudisa, ndakawedzera pesi. Rine masong mangani? Dzidzawo kune mamwe madhara, kwete kudzidza munhu ane nzara ari kukomenda comment yakadhakwa mucomment section. Chana Killer T veveka anogona kurera 10 hours pastage, unoziva. Vane mangoma akawandisa zvisingaite. Pavakaita kunge vapuwa nzeve vanhu vaya vashamwari vakarova ngoma. Kana naSekalaz. Kuza uzongoramba uchitererwa wega ndiwani, waizi. Saka vanhu vaya vaifanira kupuwa chero zvavapuwa zviya zvavanodhiserva, vakashanda. Iwe wangori kuda mangoma two warira, wakutozvivharira mumba ki, hauchatoposte iwewe Winky D. But vamwe vanenge vachiti hanzi ukanyanyoreleasa Winky D aiwa kani, unochireleasa zvinhu zvobhowa. Inga vanhu vari kuma tikuona mangoma zigo kutomataura nemazita apa. Aiwa, mangoma ndo Inyaya mutakunanzva havasi vese vanozoda zvinhu zvavo, but kuona inini haindoreleasa everyday zvoti mangoma angu mamwe unonzwa achirira ana atomuka anaibva aya akatozorira after one month, unoziva, atobuda mangoma ana achimuka. So inini ndobelieve ndofanira kungoshanda everyday, indorekodha everyday. Haazoperi here mangoma? Buditsa mango achipera kupi? Indiri mutumwa wengoma. Ndiri bvungo. Mangoma aya asi hatisi kukunyebera kuti tongoimba one take, waiziya, kutongoti isa rhythm isu ato inoti glamour asati asvika, aritoya panapa manje. Zvekuti ukawedze ukanamata zvakasimba ngona kusvika uchiripo uone hora. Ende hakusi kutozvigaira, but takatumwa kusvikoro. Ndakaita zvekusairirwa kuti ndisikobhura marekodzi. Vamwe vari kunyeberana kuti aka akabata midzi, but dhanzi ndiko muridzi. Zvarwadza marukazi kunge ridzi, saJesu ane vadzidzi. Ndiri muchechi muparidzi. Ende handizi mutadzi. Ndiri goti, saka ndiri mbudzi. Ah, ndiri goti, ndiri mbudzi. Saka yachinja ngirozi yemangoma yakatumwa. Small boat, big engine, muchatumwa. Mukacheka pakaura, mucharumwa. Maikoro, ini ndakatumwa. Small boat, big engine, muchatumwa. Tiri marukasi, saka tosiya matsamwa, waiziya? Aiwa. Takatumwa kuswero wachi mangoma. Ndongoflowa, mwana wamai. Hanzi neimwe song yenyu. Injiro ndisina na cent. Muripo. Ndiri bo cause zvandoitwa naMwari. Ah, ukabvunza maprofesa andoshanda nawo, vanogara vachiona hora everyday, cause kana neniwo futi ndechitotohora. So ah, ngoma idzi, vakomanaka, dzichanaya cause ini ndo pandakatumwawo. NaMwari. Toda kuti musati manyanya kure, Waiziya? Pama muchitorova ipapa, muchirova solo apa, mamuchirova, vanhu vanobva vatouya vobva vati kureleasa mangoma hobo number one, two, kungoimba one take, uchinzi hauna kunyora, ingori freestyle, chibaba chemafreestyle, then kusounda futi kunge Sauro. But imimi hamusi kuita nge makawanda zvinhu izvi. Makatobudisa song from Ngwendeza. Tungendeza. Tungendeza. Ende futi handikopere, handikopere Sauro. Waiziya, ukatotera chero maimbiro angu pakudhara, handikopere Sauro, but vanhu vari kundi, vanhu vaya vari kuti ndiSauro, ndiSauro, saka uchiona ini nangu handikwanisi kuzvi, vanenge vachitaura pamaitiro, waiziya, nemarovero pesiwo yandiri kuroona yekubudisa mangoma. Sauro wacho vamwe kuti chibaba aibudisa one everyday, aibudisa ndandi, ende asi ndandi akusi kungozi kungobuditsa zvinhu zvisina basa sha. Iya, uzwa vazoti hatizonakidze munhu wese, but isu tobhilivha kuti tinosvipa ndandi chete, waiziya? Hanzi ngoma ndita dzekudhoma. Aiwa, kusvipa ndandi chete. Ko peji, chii chakaitika mukambo? Ndikuona kunge rakadzoka, rakadzoka. Peji ikaona tichitoti chadzoswa, chadzoswa. Yes, chii chaitika? Koma muri kupi paizoenda peji? Taito, waiziya, papeji riya riya kuna zvakaitika. Vanhu vane vaida kumboonawo kuti uri pane ipi stage, vane vaida kumbokuisawo mukakeji kuti udyire mavheji, vachiti pamwe wakatora kapeji. Ndobva ndatyoka leg, aiwa. Hazviite izvozvo. Handikuona rakakabva kanoita sei. Ende ndakavhura rimwe, wariona? Pane rakanzi Ulengende Maikoro Ndimambo, riri kupisa zvisingaiti, ratomu 50K, rikurwa maviews akawanda, but redu racho rakadzorwa pakuti hatisha, harinombodzoka zvemutsimba kapeji rino. Ndakatorikangamwa, ndatozongoudzwa nezuro kuti peji riya Radzoka. Saka handina da kumbobvunza hangu kuti rakazenge radii cause So you don't know munhu angatora peji? Handizoziya hangu, waiziya, ndangu handinei nazvo, waiziya. Saka ndatonga ndatovhura rimwe ndirara kutofamba cause uziya pane zvimwe zvokuti uzigona uzongoramba uchichema everyday, ndakatorwa peji, ndatorwa, saka chivhura rimwe ka. Ati mafans aya akambokufolowa ndo same here, vanongofolowa, waiziya? Saka chero mukandibira peji, vakomana, ndovhura rimwe peji cause vanhu vangu, kana mafans angu vanotemba Ulengende, vanongoswofolowa futi. Saka uchiona riya riya Mbiri yenyu haisi papeji. Randaka haisi papeji. Saka uchiona randakavhura riya risati rakutoenda live, harisati rane 28 kana 28 days, but ratofamba zvisingaiti. So ndini munhu wacho. Chero mukanditorera peji, chero mukatondiona kunge kaanda age, ndini munhu wacho. Ndisati ndasvika pangoti ndida kuzongopai tuma short short time toti mungondorero tuma kanenge kaperformance game, tuma 30 seconds kana 40 seconds, kana tongopinda pachorus nevhesi rechitu. But i one question yekuti munhu wese anoda kutozoti akati haasiko kufanira kubvunza question iyi. Pane kavhidhiyo kenyu kaika maiti ndikuda action, munopfekedza fashion mucheka chichi chikakatrenda, makaziva? Fana apo. Ehe. Vanhu vaiti hanzi, "Ah, mundarama muri dark." Handisiri dark, but ivo ndo vanouya vachida ku, ivo ndo veblack, saka vanenge vakuona kunge ndiri dark. But shamwari, inini ukatarisa masini aya aya, uda kuti chinhu che 10 years back, uda quality. Isai maoko enyu Aya, waiziya, cameraman wewe ya. Nekamera, mambo wangu. Maoko kana Udzowa vaya vanoti vari kubleacha, vakomana, gezai chete, waiziya? Ende shamwari, paipai ndaitambudzika, waiziya, mwana wamai, ndichifamba netsoka, so unotooneka mukaudhaki, but ndandakatsvuka, zvotongotaurwa Hanzi nevanhu ndine vagara vanhu. goko. Aiwa, ehe, chileya chenhamo. So imi chero nhamo yenyu ikapera, muchazviona, waiziya? Saka handiswere ndida kuvapruvha ina handibleache sha, waiziya? Ati mambo, uyai, ayo maoko, uyai. Chero mukatarisa, ndiri kubva ndiri mudiki, ndandiri kedha asingaiti, ndakatozosviba ndakufamba netsoka ndichitoma mangoma, waiziya? Otherwise ndiri kudheni kwedu kwamadzibaba edi. Aiwa, aiwa, aiwa. Aiwa, ndandingori ndandi, ndakatozoita kakutotambudzika, ndakuda kufambira raundi remangoma, ndichizviburisa kuvabereki, ndichidididi, waiziya? But aiwa, hapana. Pamadiwa namadhamu muchingotambudzika kudaro. Chete mariwo, kamariwo kawaiziya, zvinhu zvinochinjawo. Kona miri waSamora samuda kuti ndifanane naivo here vari kutengesa madomasi everyday? Inga pandaitombofambawo netsoka everyday wani, ndaitotsvo nezuva wani, ndo paitooneka dhaki kako, kwete kuti ndandakasviba, waiziya. Chiro kamavhura izvezvi, waiziya, plus mafoni mamwe ashanda panguva iyoyo, waiziya. But inini chiro ukandotarisa mapiki angu, waiziya, ukanonditsvaga chaizvo chaizvo, unongoona nda ndakatsvuka. But vanhuwo vane vaine nzara vandambe ndichikutaurira vaya vaya. So vanhu vaya vane vaine nzara, ina handiswiri ndichiita because vanhu vari kungorwadziwa kuti mufana aitewo kakutepfura. And vanhu vari kufarira, hanzi anonzi mai makicks and mabhoto machii amuri kupfeka. Muri kufashioniswa nani? Ana obvious namadhamu. Namadhamu. Isusu tinongowaiziya kuzofitwa pasikuona isusu here. Isu chiro tikatopfekedzwa napkin remwana ngende ndofutororova nekasuti, unogona kutoona kama1. Kuzofitwa kawaiziya pasi madhamu vasikana varipo. Madam Madhamu stylist. arizisascam. Alright, so tada kungoti tingorova, ndofunga. Kavara, kavara. Ehe, kavara kavara. Tsvimbo mutauro chii? Tsvimbo mutauro, mutauro unoda nzwisiso wamunoteya kunge siso, nyangwe makandivhurira ziso. Tsvimbo mutauro ndauya nayo inini ngendeza, ndichangiwa pakasirwa nasoso emani, tichirespektawo Alright, inini kuendeza mune muguva mava ini mavari. ndakuchibvunza. Saka isu takauya netsvimbo mutauro. Tsvimbo mutauro, mutauro unoda nzwisiso, unoda makore. Handizivi kuti unopera rini, saka ndichikuudze kuti album handisati ndaziva kuti richapera kubuda rini. Asi patori masongo asati arekodwa ari pawo? Ah, ah. Alright, mamwe acho tichiri kutomarekodha, mamwe acho asati atobuda izvezvi. Indogwa ndine kana 2000, saka ndozoona ndikadawo machengeta. 2000 hamusi mazonyanya. Wakanzigo irizigo. Anonzi ka exaggeration, itaindekoda ne 20. Ona, inini ndorekodha everyday. Kana uchida toona mbokuvhurira, timbokuverengera aripo, wachiziva. Indorekodha, alright, every day. Izvezvi Glama ari toya panapa, atosvika Glama, atori panze. Everyday andozviziva kutoti mukambo unorekodha everyday, waiziva. Saka kuona mangoma acho ane awanda. Maproducer akuita kuroteta. Ehe, pakuti Michael vari kunditi ndiimbe everyday. Michael o, nyaya yekuimba everyday itori naMichael mukati. Eh, ungangoimbe mangoma everyday, ngavambozviburitsawo everyday, toinoti havapere, waiziva. Saka kuona zvimwe zviya zviya futi zvotaurwa nepamwe maartist futi, ndo ana chitoya nemagost aya, pakuti ivo vanonyora ngoma gore rese, munhu achingonyora kangoma one, waiziva. But inini chamwari ndakakomborerwawo, vakomana, siyai ndiitenza ndidzekutunda kuzi ndine munda wengoma, waiziva. So But hanzi mukaramba muchiimba izvozvi zvekutunda izvi paredhiyo, munoona sapananzva. Handina hangu basa nekunge ndichienda kuredhiyo. Ko makandiziyira paredhiyo here? Redhiyo yei? Imi makaita kuti hit song ite Cyclone Tundai, makutanga kuzoti hei, aimba zvinonyasiya, but maiimba nyika yese. Indi ndadii? Hafadza madzimai itoripo pandone clean neraw, but ndo zvamunoda. Saka tichakuudzaiwo zvekutunda kusvika mafa, kuzi ndo zvamunoda, waiziva. Feka sha, handikuna testimony yaya iri kufamba izvo zvatori mutrending, but ukatarisa mangoma mahovompowa maendero anoita, waiziva, acho une utoti watorova, waiziva. Vanhu So vanhu vanozonyadzira. So pamwe pacho tokupai zvinhu zvamunoda, tongosanganisa, but towandira kune zvamunoda izvozvo. So mangoma tinawo unongazigo kutaura YouTube yangu unoiziva, unoziva ndotoimba message singaiti, ndo kunotone strength yangu. Antonyaziva mashoma, but ndo avanonyanyoziva kuzi ndo zvavanoda, waiziva. Ladies and gentlemen, rega tipe Hulengende time yekuti atirovere. Ini chakupawo two wangu ka andonakirwa nawo paalbum Tsvimbo Mutauro. Ndofarira song inonzi "Shut Up", ndo yekutanga. Hapana vari musirapu. Yes, then yechi2 yandofarira yakabuda manje manje, zita rero richiri kundivhara, but ndikangoitarisa pamuna mandudza zita ravo, mondudza kuti masong aya anoshandika nawo here. So ladies and gentlemen, go and stream album rinonzi Tsvimbo Mutauro, riripo pachannel paHulengende. Munoona mamasong anotyisa aripo, including song yavakarova naMbida inonzi Shamisa zvikuru. Ah, masong mahombe. Iyi song yandotaura Alright. inonzi Manama Nama Awards. Awards. Nyaya yange iri yechiya. Ah, takanga tiendiwo kumanamwa kuzi asati tambodedzewo kumanama, saka takazokotsamwa mba takuti ikewo tiendiwo kuneduwo manamwa awards, kuzi tiingoni takanamwa, but totodonama. Saka takaona kuti edu isusu kuti tizvizorodze mwoyo, iye inonzi tengera mwoyo wako kabhachi ka. Takabva tangokatengera kabhachi, ndobva taenda kwedu kumanamwa awards, ndobva tanzi ndiwe the first namwini pamanomini. Ende nyaya inde ndiri kumashure, handisi kunzwisa nyaya iyi, ndasara. Ndandoenda kumanamwa. Chii chandaitya? But yange itori surprise attack. Nzi ndatoenda paya, ndabva ndononzi ndiwe the first namwini pamanomini, vanhu vanga vaiziya. Ndobva ndaiwinawo kumanamwa awards, maawards eduwo epasi pemuti ekuororo, kuzi takaona kuti hai muchitoro ha. Kwamune muchimba commercial neraw. Waiziya kwatoitirwa commercial. Neraw. Yeah. Saka inini ndo two angu aya. Mimi mune enyu? Hai, inini inini ese. Ese. Hai, inini ozoina nditere mangoma evamwe vanhu. Teerera. Ndingozviti anondinakidza zvipe, saka ndichimaburitsa futi everyday, ngozitokubatetsera, ndogokubatira ndega. Hanzi ndo zvaita Sauro futi, hanzi zvekuti ukapinda mota make utanga kuti dzako kana Burna Boy. Kozoona mangoma aya ane ari mafreestyle, so pamwe pacho ini ndeita kutoti ndibate chi pakuti ndochikuudzawo ndikubata mangoma mangoma akawanda everyday, saka ndozozviteerera inini kana kusvika ndafa, pakuti ndeida kubata malyrics kusvika ndife. Everyday ndechingorwisana nekuda kubata machi malyrics. Saka musazomboona umwe artist yo ambenzi unogona kusarira, pakuti inini ndinenge ndichida kubatawo ndandi dzangu, ende Ndandi dzangu. ndonakirwa futi nendandi dzani dzangu. Waizi. Ndatipindei. Inini favorite yangu Kupenya. Hanzi namai Mwanangende, song yangu favorite Kupenya. I think because vaibheka kumashure, so nya mai Mwanangende mubata basa, maruva enyu. Hanzi munoda kutendwa. Alright, saka anenge ane mainstrument here munenge varova kana? Timaise mainstrument. Alright. Zviite kadhati. Mic iziko kana uyo achiimba ikuiswa padhuze. Oh, ndoidai. But speaker manje ndorisida kutoiswa padhuze man. Ngariiswe ukoko. Yes, ulengende. Tendereo kumborova pu. Ziko ndakabata chimbo. Pana. Maikoro mambo ndibambo. Vanosaizaini ndine urombo. Yo. Musandionesewe dombo. Mukambo wabambo vane flambo. Wewe. Ndasvika ndichitonza tambo. Mupenzi ndadira mukambo. Ini ndoimba yese musambo, akuti aka kane chikwambo. Kupati aka akaimbe nyambo. Yo. Matsaka musandidhonzere tambo. Mukambo mukambo, saka ndabata chimbo. Chimbo. Aikoro mambo ndibambo. Ini ndinoimba yese musambo, ndakapila ende handina pimbo, mukambo netimbo ziko. Inini handisi stiko. Matsaka vacharumwa nemako. Yo. Funza kana mndarafako, maghetto youth ari kundipa sando, vandipa sando dzemuwando. Mukambo wakuendawo kuchando. Wewe. Kuita unge mari yemukando. Ndachinja nda imwe mhando. Apa ndakaroka sutu, mukambo wauseka kutu. Kanda ndindindomadya unge futu. Andife ndakalikisa manuto, bozini handisi chipo. Mukambo hauna mamhepo, akana kuna yebhedishitepo, ini handingapere sesipo. Maikora vabaiwe tepo. Well. Musafunge kuti ndemamhepo. Save ndo wangu mutupo, saka apa parakatsika apa ndipo apa ndakumbozvibata bata, ko ndabva kusabata. Well. Madinga acharova marata, siko iwe chingogara une tata matsaka, ndichamabata parwatata. Panetwork ndaikatakata. Yo. Ndichavaendesa kwafata. Well. Andobva ndavabata rwatata. Kambo unosvika uchitoda. Mazevesi ndiri kupoda. Well. Ndife ndakaimba ndichitsvoda. Ndosvika ndichipenya unge ngoda, mukambo uri kupenya unge kobi, ndo uri kudhura waita sobi. Ndiri kurira wodi waidi, ndiri papaiki, saka ndaita right. Amukambo ini handina pride, abvunza kana shepati. But ndongokachisa makawati osi, inini ndakudoka awati, saka ndakaenda kumanamwa awati ava, ndakasiya vese vaine kirachi. Ndakasvika ndikavhura lachi, kana mota ndakizadza. Achindiita massage. Avafana musaite judge. Makuda kuita tumakochi, kambo uri pachi kunge Peter Toshi. Matsaka ndichamatambisa ndochi, ava kukudza ndochi ndochi. Ndabva ndati ndovarova nepaichi apa zvangu ndisawachi. Ndakarova sotobhati yandina pachi, mukambo wosvika ipapo chiita attack, kwete maJapanese namadisease. Ndosiya vaita mafisisi, musandisaise please. Namba iri rinenge rakareba sei? Namba ripi? Ramembe ifreestyle. Aiwa, kazigo, isu hatizongoite zvamajaira. Ndatsika tepo mebo, waiziya chachirova freestyle. Because ndanzwa pachitaurwa zvachipo. Expensive. Hanzi Handizolekise. Sachipo. Sandi kuona paya pandee nchiti vanhu vanogona kungokwana. Haisi kutoti ndakavenga Chipo, ndisisi vangu vandododa chaizvo. But Aiwa. vangokwanochi Baba Ndiyo wandawana. vamecheswa nemarhymes. Ndiyo wandawana chopu chopu pabhodhi yandee nchitora, waiziya. So hapana, pamwe pacho Aiwa. ukatonzwa mukambo kana kuti paya hanzi handisingwere kwamutoko bandi nenge ticha vakabata choko. Pamwe pacho ndienda to bhodhi rangu rine mbenge radzimawo, wobva wauya nezita rako faster faster, but Kamera yedu ndisina isati data. yadzima, kamera yedu isati yadzima. Waiziya, because taida kutorova kusvika mangwana. Toda kuti Kamera yakuuma. tichingorova shut up. Shut up. Yes. Vafana vari musirapu. Tikadzimurwa nekamera, ladies and gentlemen, just to know kuti tanzi shut up. Papo tambo. The journey was long from Yes to Harare. Kambo wamushoma ukatutsirwa nembare. Vari kuti kwenyangoma zvekutopfuura mbare. Vari kuda cage match, saka uyai kuna ndare yematare. Kugomba ndekwebvarurana popswa mutare. Unoti nolauta zvekutopfuura mutare. Yo. Wegoro ndewehondo wakatumwa mudare. Mahida tifoni paimi musina nhare. Tumafekisauro twakuimba kundare. Fusion nespeed ndobva ndakarova ndare. Vakada kusemuka pandati pasi kagare. Kati sorry mukoma, ndadhakwa ne1 bale. Kati shut up. Mapfana muri kudhakwa nesyrup yanga iri mumunyosha, muine tsarapu. Tsarapu. Mukarembedza mapurukwane apupupupupu, saka shut up. Shut up. Mapfana muri kudhakwa nesyrup Syrup. yanga iri mumunyosha, muine tsarapu. Tsarapu. Makachekovha zvapupu. Ndakabva kupangesi. Zigongoma ndane mapurasi mukwamo. Unenge uchikanda mabhazi. Kuwazi mafisisi. Matsaka ndosiya vaine madizisi, vamwe vakuti akakazi. Ndachikanda vabhendesa chatsi, ndobva ndati iwe wedzera mawatsi. Mukambo waufe wakamara sekatsi. Pati ndinosvika ndine makatsi. Yo. Saka ndowina kunyangwe kumavhotsi. Kozi ndenge ndine wangu maloti. Ah, tapinda mvura, tapinda mubhoti. Atombopika bosi skoti ko takabudo munoti. Asaka musaite doubt, mafanzi amungaite drought. Andichatopera shuga nesalt. Mukambo uri down, musafunge mukambo uri down and out. Saka ndati get away. Mukambo wekubhadharwa pe. Abvunza kana maide ngoma ndadzifraya semasai. Ah, zvangu ndambobatoka foni. Mwanange wangu mudhoni. Ah, mukambo una mhoni. Pati ndine ngoni pamhoni. Ah, matsaka ndichangova paproni. Handisiwe dombo, handisiwe stone. Ndosvika ipapo ndiri on. Ndikakutadzai munopasha nemudhoni, kosi inini yamundigoni. Nyangwe pandakaenda Joni vaiti aka kachachona, asi ndakasvika ndobva ndavaisa pakona. Ndikati ndine chembira. Ndamona vafana vasangana netsaona. Ndakasvika That's ndichikara so maradhona. Handina kufa wezvinge muvana vati ndosvika ipapo ndine sandawana. Nyangwe ndambopfuura nekugana, ndakuda kumbobatawo hana, asi ngoma ndinodzidya sebhanana. Madzibaba eti munana. Atamboenda kugana, ndafara wangu isu patasangana. Pakazumana inini pauchandiwana, ndikuporisha kondapiwa mukana. Panapa ndichamboumana, asi maikoro ndiri kuenda kwemusangano. Amusaone tadzi kunge pono kana zvenyu makurara tungonono. Utotuma posi twemutonono. Tumaposi kanenge mambo ndimambo, kaposi kakarohwa nedombo. Kaposi aka kafombo. Kaposi kandinodzira urombo. Akaposi kakarohwa nemaai, kadya mabhiskiti. Vapfana imi hamusari. Yo. Ndati vapfana kasi hamunyari, maida kungondiisa muvari pate. Ndatenga motokari, mafans yangu tondwari. Ndosvika ipapo ndichirova zvese zvidhandari. Amukambo tokakwana, vafana ndavarova sandakwana. Ndobva ndavasiya ndavapa fight, ndavatorera site. Ngoma ndodzida all night, zigoriti mundoriisa patight. Saka Grammar with Rema Awards, and with that we are out. Aiwa, baba vane ngoma hopo. Ava baba vane ngoma hopo. Ava baba.